Right, good day, ladies and gentlemen. Good day, my fellow Zimbabweans, my fellow Africans. I greet you. Welcome back to your favorite channel. And please, if you are new, don't forget to subscribe and turn on the notification bell so that next time when I upload another video, you will get a notification. I don't want to waste much of your time. That's Zoka, Nenyaya, Yemkomana, Enmos, Richam, Komana, Weku, Uraya, Vanus, no Siris, Groove, non Sassi, so Nyanda Zogana Yopanapa, Inya Mudzimai Wacho, an interview, Yaenda, Yanga, Achitsanangura, Achishushikana, Nokuda Komana Komana Waki, and in 9 years, Anoa Argugara, na Sekuru Waki, Baba Mai, so Jirkunzi Izom, Komana, Jaarquita. It's like his father. Hanzi mukomana ari kuba ine mukomana akasvika pane imwe time yekuti akatombosvika pakubata sekuruhuro. My one guys, and mai vacho kutsanangura kwanga vachita varenga vachitiwo takatombozamawo kuenda kumachurches tichiti tinowana rubatsiro mwana awane kubatsirika, but kumachurches sekutsanangura kwazvaita zvainzi pane mweya wakaomarara, mweya wengozi uri kutenderera mumhuri iyi yekwazvitsva. Saka pakaipa guys, pakaipa ameno kuti munozvionawo sei ndo inonzi like father like son, and mweya uyu uri kutongoteverera zvekudaro. But 9 years, my one guys. I do not want to waste much of your time. As I say, ndoda kusiya muchona muchinzwa manzi. Asipane nguva zvikuru sauchitumira ma messages pafoni yedu tichingoti tichazotitonzwa nyaya iyi. Idambudziko rei rawasangana naro razoita kuti ungochuya panapa mnasi? Dambudziko rakuitika nderekuti zvese zvaita anymore zvese zvakune mwana komana wake. Zvekutoti kwacho kwaari kutori izvezvizvi vachatombofila bo. Alright. Vana vari kupi? Vari kugara nehama yenyu? Vari kugara nababa vangu inini. Alright. Vakatora vachiti arege ndichengete vazukuru. Saka mukomana uyu anogara nababa vangu inini. Ane makore mangani? Ane 9 years. Nemwana wanzvadzi yangu iye mukuru kwaari ane 10 years. Alright. Vari kuita zvokuita sei? Ndofunga pakatangira nyaya ndepekuti aiti kana akaenda kuchikoro aigumira muzhira. Akagumira muzhira kudaro kuchikoro hachasviki, anogona kuti otiza kana oenda somewhere. Kana vanhu vakubva kuchikoro iye ndiye anotungamira kumberi kuti semunhu atobva kuchikoro. Saka madam ndo vakazotaura vachiti mwana wenyu haasi kusvika kuchikoro, ndakamboda kumurova anotovhika, hazisi kumbonzwisika zvaari kuita. Saka vatsurwa kudaro namai vangu inini, vakabva vatiza nemwana wanzvadzi yangu iye, ndobva vaenda kunovata musango. Saka pane vakazovawana ndobva vauya kumba, ndobva vavharirwa dho. Hanzi vavharirwa dho kudaro, hamina kuti vakanoitsa nei mumba macho, ivo ndo vanotoziva kuti vakanoitsa nei. Hanzi wangu mukomana ndobva abata sekuru pahuro. Iye ane 9 years? Ane 9 years iyeyo. Saka endakazoisirwa mameseji nemaaudio nababa kuti ndo zvakuita zviri kuita mwana. Sure. Saka ndikatora kubatikana tete zvisingaiti kuti zvinhu zvacho zvatotanga kare. Kana inini pamwe ndisingazivawo kuti kuna baba wacho kana kuna sekuru vacho zvakatangira papi, zvakatanga vakadii, vari makore mangani, ndozvandisingazozivi. Saka ipapo ndinochida kutobatsirwa kuti angabatsirika. Kana imimi muchitizvo ndoda kutoziva kuti kuna baba wacho kana kuna sekuru wacho nhoroondo yamakanzwa yemhurito, ngatitangeni kuna sekuru wacho sataenda kuna baba wacho, vaiita sei? Sekuru wacho anonzi anga ari munhu aiba kwete zvekutamba. Mwana wenyu anoba? Ndozvandiri kutongonzwa. Ende inini pandikambogara naye, munozwa kuti unogona kungotiwo unosvika pamba pemunhu obva atongoti uyai muite se mugare. Saka akambotozviita, akamboba pekutanga akamboba $20. Anga ane makore mangani? Ipapo anga ane 7. Ndobva aba $20 iye. Saka $20 iye akabva aenda kunotenga mazepi, achibva atorerwa futi murodhi nemunhu aitongofambawo zvake. Atorerwa kudaro, ndofunga akabva ati ndotsvaga imwe.
ndokuti ndatoenda kumvura ndobva pinda mumba mamai vavo ndobva tora $5 yanga iri patebho ndobva aenda futi kumazepi. Saka mai vakabva vati inini handichakwanisa kuti ndigare nemi panapa nekuda kwemwana wenyu nezvaari kuita panapa, inini ndoita loss. Saka ndakabva ndatobva ipapo ndopakazoshaya hanzvadzi yangu arohwa nemota kuSouth Africa. Ndobva ndaenda kumusha, vana baba vakati tipe vana tichengete. Saka kwacho kwavari kuchengetwa ndokwavari kuita izvozvo. Vese here kana mumwe chete? Mumwe chete, musikana anzi ari right. Asi mukomana? Okay. Saka pahama dzababa wacho pane munhu wamunotaura naye here, wamunofambidzana naye here, wokuti munogona kutaurawo matambudziko aya? Tete hanzvadzi yaenimo mukuru ndiye andotaura naye. Makavaudza here dambudziko riri kuitika kumwana? Ndakavaudza. Vakati chii? Vakati pane takarinzwa dare iroro takatofamba here, saka vaizama kufonera foni yangu yanga isingaiti, vachida kuti anzi muprofita wacho aida kuti agaunurwe here mhepo yacho, asi yakatotsanangurwa iye asipo ini ndisipo. Alright. Ko imi kana muchitaura naye mwanawe imimi saamai nyakutumbura nyakubereka mwana, anoti chii? Munoona ari mwana ari right here? Inini pandakagara naye anga ari mwana ari right, wokuti kana totilese wamutsura zvaaita nhasi haazvidzokorori. Okay. Asi ndona unge mhepo yekamubata anogona kana kusatonzwa zvokutoti kana wakatomurova pa hatombonzwi kuti wamurova. Haachemi. Harwadziwi. Anogona kungochema zvezvo ngoti nguva iyoyo bva atongoti zi kutomona kutotamba uku. Saka unongoitona kuti utomhanyisana nemhepo, unogona kuuraya ndiwe wosungirwa zvinhu zvinenge zvakapera kare. Alright. Mati mwana ane 9 years. Vana vane 9 years vanogona kunzwa nekuziva zvimwe zvinhu zvinenge zvichitaurika nezvichiitika. Vakanzwa here nyaya dzababa vavo vana? Vanga vasati. Havana, hapana zvavari kuziva. Because pacho pandakaparadzana nababa vevanava, vana vanga vasati vatokura zvekuti vanongazive kuti ava ndibaba vedu. Saka baba vavo havavazivi? Havatovazivi izvezvi. Asi zvaakuitika ndozvino munhu wababa wake hwakuoneka pamwana. Yeah. Pane zvinotaurwa kunzi inenge itori ngozi. Makazvinzwa ndiri? Ndakazvinzwa. Right. Imi pane kwamakamboedza kutsvaga rubatsiro here, uye kana pane kwamakaenda makanzwa kuti chii? Inini kwandakamboenda kune kuchechi kwandaienda, yakataurwa nyaya ichinzi haina kutangira ipapa, kune kwayakatotangira kuvakuru. Saka yatova ngozi iri kutotenderera mumusha. Saka kuri kunzi kufamba kwenguva kuchazodiwa vanasikana vekuti vaende kunoripa ngozi iyoyo, kana kuti iyoyo ngozi yacho inenge yaripwa kuchange kuchidiwa futi vana vasikana vekuti vanoripa ngozi idzodzo dzakaparwa nevanhu kare. Nyaya iyi already yakambotangira kupi? Uyu wenyu murume uyu anenge azongopindawo munyaya yakatanga kare here? Haina kutangira paari? Iri kunzi haina kutangira paari. Yakabva kuna baba wake here kana kuti yakatobvawo kune vari kumberi kupfuura baba wake? Inenge yakaparwa zvekare, nokuti matsananguriro akaita vana vatete vachindiudza vaiti iri kunzi haina kutangira pana enimo kana kuti pana baba vacho, ndeyakare. Saka yakungototeera ropa. Okay. Saka maudza vatete venyu
kuti ndo zviri kuitika kumwana. Vakati mwana anogona kubatsirikana sei? Ivo vakatiwo kana mawanawo kunenge kuchida kubatsirwa munotiudza. Kana ini ndawanawo ndinokuudzai. Saka vana vakuda kunzi baba vakati vanofana kuti vaende kurudzi rwavo. Vanobatsirika vari ikoko nekuti indisusu hatichakwanisi. Nekuti hatikwanise kutakura mutoro wakadaro. Ko ivo ambuya kana nasekuru varipo here baba naamai vaEnima? Baba vakashaya, mai vakashaya. Havapo. Baba ndo vakashayikira kujera. Hanzi baba vakashayikira kujere. Hazvina kuzozi vakavigwa nemabhanditi. Ende zviya zvokuti ndo imwe bitterness yanga ine murume wenyu. Kuti hama dzakaramba tora mutumbi wababa kana kunobatsira kuti baba vatore vavigwe. So till today hapana anoziva guva rava ndiri. Hapana. Sure. Right. Saka vabereki venyu vachinzwa kuti aive mukwasha wavo ndiye munhu ari kuita zviri kuitika izvo vakati chii? Vakarwadziwa kusvika pekupedzisira. Vakandifonera inini vachiti nyaya yatiri kunzwa iyi ndeyechokwadi here? Ndikati ndeyechokwadi, ndatongoonawo pamasocial media kuti ndo zviri kuitika. Vakatora kubatikana visingaiti. Okay. Vakabatikana. Alright, okay. Saka imi mati muri kutsvaga wanga kubatsirai? Panyaya iyi? Rubatsiro rwamuruda rubatsiro rwakaita sei? Ini chandiri ngoda rubatsiro pane mwana uyu kuti mhepo iyeyi yakatenderera kuna baba kana kuna sekuru isasvike pane mukomana uyu. Nekuti ikasvika pane mukomana uyu padawo pamwe isusuwo futi togona kutongoita kutongourawa nekuti itori mhepo. Anenge asingachatarisi kuti ndimai here kana kuti ndiani nekuti tasai mune mwana wanzvadzi yangu anga akutoda kutomudzipa. Kutoradza kuti inogona kusatosarudza. Haisarudzi. I think pakadaro mwana iye haadi kuzoitirwa hasha. Anenge akuda akazonyatsobvunzwa here kuti ko apa paunga pamwe chichachiitika? Ipapo ndo pandisingazozive zvangu kuti vakazogara naye pasi here, because baba havaitire mwana hasha. Vanogara naye pasi, handisi kuziva kuti vakazogara naye pasi here vakamubvunza kuti chii chachiitika kwauri. Ndo pandisiri kuziva. Tinoziva vanhu tinotenda mune zvakasiyana muupenyu. Vamwe vanotenda muchivanhu, vamwe vanotenda machechi. Vatungamiriri vemachechi vakasiyana. Makereke acho akasiyanawo zvekare. Imimi apa mamuchido rubatsiro kubva kunani? Sekuti toziva kuti hanzi kazhinji kutenda kwako ndokunokuporesa, kana kuti zvaunotendera izvozvo ukaenda kwazviri faith yako yakasimudzira iri pamusoro unobatsirikana. Imimi muruda kubatsirwa nevanhu vakaita sei? Apa inini chekutiri kutosarudza teteka handione sezvinondibatsira. Nekuti ndakasarudza kuti ndiri kuda kumatare kana ndiri kuda kumachechi, ndogona kubatsirwa nekuchechi zvisiri kubuda, ndogona kubatsirwa nekumatare zvisiri kuita zvisiri kubuda. Saka ini ndongoti anenge akwanisa kubatsira edha kumatare edha kuchechi, kuti mwana wangu angobvawo mumoto maari. Ndo zvandiri kungodawo zvangu. Iko nari kuita grade? Izvezvi zvaanenge akuenda grade 3. Grade 3 apa ari kuita unewo.
yeah, pakaipa. Saka varoda kubatsira vanenge vachizokubatai kupi? Vanenge vachida kundibatsira vanondibata panhamba dzinoti 077 64 63 651. Okay. 0776 463 651. Ongo. Ndo pamunobatika. Alright, okay. Apa muchitarisira chero rubatsiro rupi? Chero rubatsiro kutira kuti mwana wangu akwanise kubvawo mumoto. Kurarama upenyu hwerinoma. Asachiro vanhu kudaro chikoro chachari kugona. Mwana anogona zvisingaite zvekutoti kana vakapinda muklasi 1 nemukuru wacho anosara pasi. Chikoro anogona? Anogona. Baba wacho vavari munaiziva here zvechikoro? Ndo panotovhiringidzika because baba wacho hanzi vaigona kuite zvekutamba. Chikoro. Asi kuchikoro ikoko vairova vanhu. Hanzi aigona chikoro? Hanzi aigona chikoro anymore. Asi aitiza chikoro. Akatiza chikoro murodhi anenge achirova vana vechikoro. Saka zvindofunga ndo zvazvira meno. Saka chikoro chachakazenga guma chiko. Masekera waitaka. Aiwa iwewe uchitanga kugara naye semurume wako. Ainzwisisa zvemunhu asvika papi pachikoro? Zvekuti akazosvienda mberi haana kumboenda mberi. Akazogumira grade 3 grade 4. Nenyaya yemusikanzwa? Yemusikanzwa mamedhemu atosarenda. Ngaambogara zvake kumba. Anditika? Alright, okay. Asi unombonzwa here kuti zvichitaurwa kuti hanzi panofungirwa kunzi iyi ingozi ende kugona ngozi kuiripa. Makambozvinzwa? Right. Saka pakadai muritaura kuti kumusha kwevana kune ngozi. Iwe pachako wakambovhunza here kuti pakadai mwana ndiwako ndowakabereka, akaberekwa una baba vakaponda vanhu vakawandisa, kuti saka anenge akufanira kuripa ndeve kudzinza ravo here? Iwewo samai kana kuti kumusha kwavo kwenyu vanokwanisa kubatsira here? Wakambovhunza zvinombonzi chiko pakadai? Ngozi inoripwa newakaparazve nevekudzinza ravo. Ko vakanonoka kana kuti kana vasingadi kana vachidhileya hezvo mwana wako apanduka at 9 years? Ipapapo vabereki vako vanoti chini nyaya iyi? Vabereki vangu havana mate nazvo izvo. Alright. Havana mate nazvo. Chiregai pane dzino nguva nditambire Prophet Elijah. Prophet makadi.